sekuru vakarebesa nhengo yemurume waPrimrose tavatsvaga kusvika tavaona. Savadinga phela emagusweni phakathi mukati mumapiripiti mumakomo umu mwamuri kuona umu mukati sahamba indlela yonke le sitshaya ngenyawo abantu benkosi so hayi bathi kuyabongeka isu tichida kuti zvinhu zvive zvechokwadi zvinhu ngazvikana atidi zvekunyeperwa. Wanatha kangaki uyakunika isikhathi sankhona uthi nxa usunatha uyanatha isikhathi esinganani. Saka sekuru vari kuti zvakakosha kutevedzera mazuva andinoenda kuudza iwewe kuthiwa lokho kamupa madays ekuti unomwa mushonga uyu kwemadays akati so iye akazopfurikidza asi kuwandawo kwemadays ndokuwedzerawo kwenhengo yacho kureba. Ungayekezela amagama phela chandaudzwa nasekuru ivavo ndechekuti murume waPrimrose akashanga tiinayo zuva ranhasi inyaya yekuti sekuru ukhulu simbonile hayi ubonekale phela ukhulu vele right ya pane vanhu vakawanda vanga vachindishupa panapa vachiti elder tiri kuda sekuru vakawedzera murume waPrimrose nhengo kuti irebe. Kana wanga usati wambonzwa nyaya yacho tichakuudza kuti unoionera papi uye unoiona sei, right? Asi nyaya ndauya nayo nhasi ndeyekuti sekuru vaya tavaona. Sekuru tavaona. Anenge achida kutaura navo sekuru unotibata panhamba dzeutindi TV dziri padenga idzo. Ukatibata ipapo tokusanganisa navo nokuti ivo vati ini zvandinoita hazvitondibvumidzi zvachose kuti ndibude pachivhitivhiti, kuti ndibude paTV zviri pandiri zvinoramba. So ndina baba matiki panapa vandiri kufamba nawo panyaya idzodzo. Baba matiki muri sei? Yebo linjani baba? Right, ini ndakasimba right. Udzai sanganai nevateereri muvaudze kwatiri kubva uye kuti tiri kubva kupi. Musazotaura henyu zita rasekuru nokuti varamba kutaurwa zita ravo pamhepo. Okay, siyalibonga lonke legama kaYesu Kristu zihlobo zeZimbabwe phansi lonke jikelele. Sivela kuthiwa eWatsomba emoyo weshumba village sidibale lokhulu. Ukhulu lo nguye phela ukhulu oyenza ezinye izimangaliso kunga bantu kuya bantu benkosi. Hayi siyathaba kuba lathi yithi phela ibizo lami mina ngu Matrix, ibizo lami lomsebenzo ngisebenza ngeUthindi TV. So kathesi ihlobo zakithi siyajabula kuba sonke lapha etelevision yethu eUthindi TV. So lapha siyalithumelesa silizwisa ukuthi ukhulu lona namhlanje simbonile. Sakhuluma laye kuthiwa idlozi liphakali kokhulu alivunyeli ukuthi umuntu aphume ematelevision. So yikho phela safika khona sakhuluma laye ukhulu saza ukuthi hayi nxa kunjalo but uyanceda abantu abaningi ijikelele lize lonke bantu. So siyathaba kuba lokhulu. So lapha kathesi omoyo weshumba eWatsomba eManicaland. So siyathaba kuba lathi television yethu ubuthindi. Nxa ufuna izinto ezinkalakatha uyazithola eMthindi TV. Yabongeka. Baba bathi yes. Bazi vanoda zvihombe motora. No, azviwanikwi paUthindi TV, garai makazviziva izvozvo. Zvinowanikwa kuna sekuru ivavo. Zita ravo hatisi kuritaura zvedu panapa paTV nekuti vati handisi kuda kuti zita rangu ritaurwe vadaro. So asi I'm happy kuti tavawana vanhu vanga vandishupa. Elder Kanjanda munhu akandowedzera murume waPrimrose nhengo ndiani tiri kumuda. Kune vaiuya kuinbox vakawanda anditika. So hama dzangu chimwe chinhu chandaudzwa nasekuru ivavo ndechekuti murume waPrimrose akashaisha kushandisa mushonga wacho. Kwanzi murume waPrimrose ndakamupa madays ekuti unomwa mushonga uyu kwemadays akati so iye akazopfurikidza asi kuwandawo kwemadays ndokuwedzerawo
kwenhengo yacho kureba. Ungayekezela amagama phela uyakhula ngekwele ukuthi wanatha kangaki. Uyakunika isikhathi sankhona uthi nxa usunatha uyanatha isikhathi esinganani. Saka sekuru vari kuti zvakakosha kutevedzera mazuva andinoenda kuudza iwewe. Kuthiwa ulokhulu kufanele ukuthi uyenze ukuthi nxa ngakhulumela ezinye izinto ulandelele ngendlela yankhona. Right, ndo nyaya yatauya nayo nhasi pano paUtindi TV. Yasekuru vakagadzira murume waPrimrose. Nyaya yaPrimrose ndofunga vazhinji takaiona panapa, yakanyorwa kunzi murume wangu akandowedzera nhengo yake kuti irebe. Ndinotenda kuti takazosvika nayo part 3. So this is part 4. Nyaya yotati chingofamba nayo kubva kumashure uko. So nhasi tataiwa vanhu vari kushupa nekuda kwekuti vanhu vari kukumbira kuona sekuru ava. Handina kugara pasi, ndakafambira nyaya dzacho kusvikira tavaona. So senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi TV ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Shirawo kuti kana washuwa nyaya hobvu kana dzakakora dzine udzamu unongomhanya paUtindi TV. Ndisati ndabva pano, musakanganwa kuti electronics repair tips vaya vanokudzidzisai kugadzira mafoni, maredhiyo nekuchengetedza midziyo yenyu pamwe chete nekuunlocka mafoni akaloka akarasikirwa nemapassword, pamwe nekukudzidzisai kuti test meter mungaishandisa sei. Vari kuti izvo uyai paYouTube channel yedu kudzidza mahara. Mubhadharo wacho kuchenyu, hapana mubhadharo. Chenyu mimi chamunongoita kungondo subscribe pa channel yavo, mogara ipapo pane zvidzidzo hobho nefararira zvavanogara vachiunza day by day. Right, chimwezve ndechekuti veGreyview Academy Odds vari kuti vasati vaona nzvimbo dzevana vechikoro form 1 up to form 6 hamusati manonoka. Tibatei izvozvi tiite kuti vana vawane pekudzidza. Pane boarding vanogara ipapo, Zimsek, Cambridge, pane maforeign languages vanosanganisira Portuguese. Saka vabatei panhamba dzavo idzo dzataisa pascreen, mutaure navo paWhatsApp pamwe chete nekufona kuitira kuti mubatane navo zvinhu zviite zvakanakisisa. Handitika chekupedzisira tisakanganwawo kuti tine mukomana uyu anonzi Brighton watakataura naye, uyo anogara kupi zviya kurusha baba? Anogara Sarupinda village. Tadarika Watsomba. Yes. Mukomana uyu arwadziwa. So tiri kuti hama dzangu ngatibatsiranei naye pakuitira kuti dambudziko rake rechironda chiri kuramba chichingokura chichifuta, growth chiri pamutsipa apa chipere. Ndiri kudzokororazve, Brighton haana kana senti kune vaya vanoti kwira uende kwakati, kwira uende, haana kana senti. Saka ari kutongoda munhu anomubatsira kubvira pane chekudya, chekupfeka, chekufuka, kurapwa kwacho. Ndo vaya vanonzi vanhu vari kutambudzika, vanoda help, vanoda rubatsiro. Anditika right, ndofunga kuti vamatiki mukambotsanangura pamusoro penyaya yaBrighton tisati tapedza. Ndevele. Okay, sihlobo zakithi sesibuyele phela sizwe ngendawo kaBrighton. uBrighton indoda but iliyafuna uncedo. Incedo, izinto zekudla, zokufuka, zokugqoka, isicathulo, imali zangikhona zokusebenzisa. uBrighton kathesi hayi bantu benkosi, nguye phela umuntu ufuna uncedo ukuthi simncedise ilizwe lonke jikelele. Hayi ungaboni izinto zangikhona, igrowth yangikhona, so wedwa uyabona ukuthi hey lapha sekule ndaba lapha bantu benkosi. So siyabonga lina hlobo zakithi ngendaba kaBrighton, liyamnceda nyawazi phela lina liyanika abantu uncedo. Siyakwazi ukuthi lapha eLoxen etelevision kwethu eUtindi hayi iyasinceda kakhulu. Siyabonga inkosi ukuthi umunye lomunye ule izinto zakhe ukuthi sincedise uBrighton, even noma imali, izinto zokugqoka, okudla, ukuthi konke vile noma kufunekala lo muntu wonke khona ukuvela uBrighton yakufuna. Vanoda kunzwisisa nyaya yaBrighton, endai kana kutsvaga video rakanyorwa kunzi Mutasa stroke munhu ari kuora ari mupenyu.
munhu ari kuora ari mupenyu, right? Nyorai kudaro munoriona. Kana musina kuona video iroro munogona kutibata pa WhatsApp, namba dzeUtindi TV dziri padenga idzo, moti ndokumbirawo link renyaya yaBrighton so that toita kuti zviite zvakanaka, munzwirewo nyaya iyoyo. Ndo nyaya dzatanga takakubatirai zuva ranhasi, but hombe yatanga tiinayo zuva ranhasi inyaya yekuti sekuru ukhulu simbonile. Hayi ubonekale phela ukhulu vele, hayi simbonile namhlanje endaweni ke kuthiwa Moyo Weshumba, Moyo Weshumba, the heart of the lion. We meet khulu khona ngale, sakhuluma laye. Indawo yakhona abantu bacaga sekuru vakarebesa, sabadinga abadesi, sekuru vakarebesa nengo yemurume waPrimrose, tavatsvaga kusvika tavaona. Sabadinga phela emagusweni phakathi mukati mumapiripiti mumakomo umu mwamuri kuona umu mukati sahamba indlela yonke le sitshaya ngenyawo abantu benkosi. So hayi but kuyabongeka isu teti chida kuti zvinhu zvive zvechokwadi, zvinhu ngazvikana atidi zvekunyeperwa. Saka tinoda kugutsikana kusvika tanyatsa kuona kuti ndizvo here zveshuwa-shuwa. Saka izvozvo ndo zvazotipa kuti aiwa ngatitsvage sekuru ava vakarebesa nhengo yemurume waPrimrose. So vese vanoda kutaura navo sunungukai kutibata panhamba dzeUtindi. Asi ndinofarira vanhu vanoisa maWhatsApp plus kana mwaisa WhatsApp message musabva mwaita tek yekuti eroda tipindure ipapo. Zvamuri kuona izvozvi ndo zvimwe zvatinoswera tichita tine basa rakawanda. Saka asi mukangoisa message chete paWhatsApp mukangoona kuti yatika ka2 kuratidza kuti yasvika kunoku, zivai kuti tinoresponda, hatiregi kukupindurai. Asi musazomhanya henyu, munoisa muine patience kuitira kuti patinokupinduraiwo isusu tinee takagarisikawo tapedzawo mamwe mabasa. Musakanganwa kuti followa paFacebook page redu rakanzi Utindi TV Media. Musakanganwawo zvakare kutitevera paTikTok. Uyezve tine WhatsApp channel yedu yakanzi Utindi TV Media. WhatsApp channel. Pa WhatsApp channel handineti kupa vanhu link reWhatsApp channel. Mukangotibata panhamba dzeUtindi TV dziri padenga idzo, mukangonyora chete kuti WhatsApp channel link kana kungoti link, mukangodaro ndirubva ndatoziva kuti ndere WhatsApp. Ndokupai kuWhatsApp kune zvinhu zvinoitikawo zvimwe zvisingauyi paYouTube panapa, zvakafanana nezvamakaona musuno muchinda anga achiita unga akaromba here kana kuti aipenga achikwira pamusoro peD4D ari muroad. Sorry paipai ndakati GD6 haisi GD6, D4D achipwanya mota obva amira pamusoro pacho muroad makazara vanhu asina kana kupfeka. So mavideos akaita seiwayayo haaiti kuisa paYouTube, but kuWhatsApp tinopotsera, then tokuudzai kuti please apa panopisa musavhura paine vanyarikani kana vana. Moona zviri kuitika munyika. So isusu pano paUtindi tinoda kukupai zvese zviri kuitika zvisingaiti kuYouTube tinoisa kuWhatsApp. Saka kuWhatsApp please uyai garai mati follower paWhatsApp channel, usasarira nekuti kune zvinoitikawo zvimwe zvisingauyi paYouTube. Don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi TV uthi izinto ezikalakata. Yebo izihlobo zakithi hayi yaseDumisa lonke izihlobo zakithi. Yithi phela abadala beUtindi Television. Kuyazwakala kuyabonekala izihlobo zakithi. Hayi salidumisa lonke, sithi lina lilale kahle, liphumule kahle. Siyakwazi ke kunabantu sebevele emsebenzini khathesi. Hayiwa kuyabongeka abadala, kuyabongeka bomama, abafana, bosisi. Hayiwa sonke sisonke obuTindi. Uthi uTindi utha unkalakatha zokukhuluma. Thank you. Fear not, sin not. Thank you. Thank you very much.